E, musi wa6 mwedzi wapera, Victoria ari mwana musikana akauya kumba, zvanzi ndatuma namwene wangu kuti ndikuudzei kuti nyaya dzikutaurika idzi dzekuti mukwasha wenyu ane mumwe mukadzi inyaya yemakuhwa. Ndobva ndapindura mwana wangu musikana kuti aa, hasi mwana wangu Godhi ka, dai anga ari Godhi ndaitaura kuti vandigonera kana vanditadzira. Ina ndipo panyaya dzipi dzemukwasha. Mukwasha naro rakadzi voko ndevake, ndevake. Akabva adzokera mwana wemusikana musa 7 makuseni. Ndofunga timu yaibva kuno kuchienda kubasa kumamines yaitodarika. Ndobva ndaona mwana wemusikana futi adzoka ane umwe mukadzi anga naye kumashonza, Maitsotsi. Ndovati, "Ah, Maitsotsi, ukuya nguva ino pamba pangu tsvene?" Mai vavatsiki-tsiki pamba pangu. Zvandatorwa nemwana wenyu. Ndati, "Chiiko naye mwanangu?" Zvanzi, "Mama, ndatumwa nemukwasha wenyu, ati mashoko amakaudza avo asvika muzere mani mavo." Ndati, "Mashoko ei?" Zvikanzi, "Ah, mama, hana kutaura mashoko acho." Ndikati, "Hazvinetsei mamai, ndimune nyaya, chitaurai mashoko andaakuudzai." Zvikanzi, "Hapana mashoko amakanditumirai, asi vamwene vemusikana uyu vakataura kuti muroora wangu hapana kwaanodii, kwaanoenda, anogara papi panapa." Ngati, "Kwete, haisi nyaya ndikuvhunza mai, ndikuvhunza zvandakakutuma kubuda mukana mangu zvichiuya kwauri kuti unoudza ana sei." Zvanzi, "Hapana." Zvane mwana musikana, "Mama, kuti nyaya ipere moita kuti toenda." Ngati, "Kuseni kuno kwedwe ndikatomboti kudziyei." Zveshuwa takagara mambo pakati dziyei. Ndobva ndaenda, ndobva ndasvika panga pana sere kadzi nemukwasha kadzi. Sere rume angasipo, mukwasha rume angachii angasipo. Tasvika takukurukura nyaya sekuseka kwekwe. Vatasere, "Ndauya, ee, ndaona muroora wenyu auya, atatumwa nemukwasha kutoti mashoko andakataura asvika. Zvino ndabvunza muroora kuti hanzi mashoko akabva nekwamuri muchiudza mukwasha, saka ina ndingagadzika dare nemukwasha. Ndati ndekuzokuvhunzai mashoko acho iye munhu akunzaka nenyaya ari papi, aripo." Zvikanzi, "A, sere, ha, vanhu vanongonyepa." Chingataiva sere, asirizvo. "Iwe mukadzi uyu, ndiwazi nenyaya, taura nyaya." Zvanzi, "Hapana nyaya ndinotaura, ende hamuna mashoko amakanditumira. Ava ndivaitotaura kuti muroora wangu hapana kwaanoenda." Ndikati, "Kwete, asi nyaya ndouya ndowira panapa, ndikuvhunza mashoko akabuda muromo manje munhu mwangu." Hanzi, "Aiwa sera, hapana nyaya." Chichiti papai mukwasha sikana anga akagara pamberi kuda pangu dai. Ha, mambo, ndadira mvura redu. "Imi mati chii? Mati akutumai ndiani?" Ndobva ndati, "Aiwa, muroora wakatatuma nabhudhi wani wako." "Iya, zvatanga, ndesaka ndadzidza kuti muchauya tese. Imamai ndimune problem." Kati, "Problem yei yandinayo inini?" Zvikanzi, "Mwana neproblem auya nemakuhwa kubva paroora mukwasha wenyu padenga pemba yavo, pakunzvika voice rangu mambo richitaura mashoko usiku. Imi mutori muroyi, muroyi." "Ndaita sei?" Zvikanzi, "Mwana wangu angorwara, ndimuroya chi mwana wangu, mutori muroyi." Ndikati, "Ha, asei ndakuti ana mukadzi ndiye mashoko amashedzera here asei?" Zvikanzi, "Siyana naye, anopenga." Ngati, "Apenga sei?" Zvanzi, "Yamira ipapo, ndakunoshedzera mukwasha wenyu chaiya uye akabhidhaira." Mama, ndokuenda kunoshedza mukwasha. Mukwasha vari mwana kuya, ndofamba ndakagara. Adzoka, zvikanzi auya, zvikanzi, "Ya, imi ndakutonyatsokuudzai, ndainzwai musoro ndakagara pasi, yakagara pabhaketi. Ndosokuudzai, mutori muroyi chaiye munini. Enda munomhara pamunodi kwamunoda. Mwana sei? Mwana wangu asi kurara akuchema ndousiku." Aserekadza vana akati, hanzi, "Nai amakira, uchaipupura here nyaya?" Hanzi, "Nyarai, ndini ndine pain, ndinda kudyirwa mwana namai ava, ndainongedzorwa kudai kotsi musoro." Ndabva ndati, "Nai, mune chokwadi? Dai ndisina kuya pano maitaura kupi nyaya? Zvataiziva kuti muchauya chete. Mutori muroyi." Pane mukadzi anga aripo akabva nditi, "Asumukai muende kumba." Saka ndezvamandingira pano muchidzera nyaya idzodzo here? Asi nyaya dzakashedzera papi panapa abva takugekedza nemwana wangu musikana. Saka kuti amai angu muroyi, zvanzi, "Chisiwe nani kuvaudza? Ndichisiwe nani vamhangira kwavanoda? Vatori muroyi amai ava, zimborara namai ava." Kuti ndisumuke ma ndatenge mwana mudiki, kuti ndisumuke ndimire kudai, ndamira mambo, mazamu ake akagumhana neangu, kumuona green pasi masi kuti, "Imi mutori muroyi." Nemhuno yangu hombe, ndati kandisedze mashure, ndozojungu yakabuda ropa nekuti ndotokunongodza mukwasi kuti chi mutori muroyi. Ndagara kuti, "Nhai mama, nhai mini, chokwadi asere, imi chokwadi nini unganange uroyi?" Zvikanzi, "Aiwa sere, nyararai, chazoya tokonai kumba totaura nyaya ona vanhu vamira mira." Zvikanzi, "Ari inini handiende pamba kava, handiende kumba, vanondinokora tsoka kamuroyako, kwete kamuroyako." Hapana simba randakaita mambo nemakurukota, ndakapera simba kuti ndidaire, ndenge ndakadzipiwa kuti ndisumudze kwetenge ndadi ndaiswa maoko pasi. Ndobva ndati, "A, ndikandisiyai nazvo." Ndobva munhu, "Sumukai muende." Ndangoti fambei fambei mama. Zvikanzi andinyari kuita sei kutaura. Patinochera mvura padhuze nepapo ndati ndandochera bhaketi ndochera mvura. Ndichibva kubhaketi ndaona amusere vangu kadzi naiye musikana vakubva kumba kwemusikana uyu. Zvikanzi andinyare kuvaudza kuti muroyi muroyi vanokuzweshe majaya kupomba zvinhu zvevanhu muda kupomba maini nemota yababa nemba yababa ava ndipo vavanomhana kwavanoda uone zvandinovaita ivo ndovachandiripa muroyi wemunhu hapana sikazoiti kamuroyi kamuroyi ako ndenyaya yakaitika mambo nhau iripo nhau iripo ndeyekuti munhu akashedzwa kudare saizvozvi wakaona achiramba kuti auye kudare mhosva yake anenge achiiziva mhosva yake anenge achiiziva saka muri kuona nhau iyi yakauya svondo yakapera pamberi apo vakabva pachichemo chokuti aiwa kwaitika rufu ikoko muri kupanza saka munhu kana achinge akumbira anopuwa nguva hatiti ndizvo Saka vazopuwa nguva yokuti vauye nhasi vakatumirwa shoko vakataura kuti aiwa tiri kuuya. Eh, takazoona pauya meseji zvakare yakabva ikoko zvakanzi haa hatisi kukwanisa kuuya kudare ikoko nokuti eh, hatina mari yekufambisa hatisi saka kureva kuti munhu kana zverufu zvaitaurwa zvee zvaka zviri zvokunyeba naika munhu ari kuziva mhosva dzake saka isusu ndosaka paiona taakuitonga asipo mazvidzwawo mese ka zvino taakudzokera kwamuri munhu uyo akakutadzirai akakunongedzerai uroyi Muri kuda kumuregerera here kana kuti muri kuda kuti munhu akuripei zvaakakutadzai? Ngadiripei mama nokuti nguva azvinhu Ndizvozvo. Saka imi mwoyo wenyu kuti usere tisati tapinda zvakanyanya papa munoda kuripwa zvakadini? Mombe nembudzi. Mombe nembudzi. Eh, regai nditaure ndichiti eh, mbudzi dziri kuzofanira kuita mbiri nemombe yacho. Muruzi? Mambo mumwe anotodzosera kumashure kuti aiwa ngazvire apa mukona ndakwidza nemwe mbudzi wani ngaabvise dziri mbiri nemombe ndapedza mombe nembudzi mbiri ndapedza default judgment Ibvai manyora judgment nhasi. Vanofambira nyaya iyi vari pano. Vati vanofambira nhau iyi vari vari pano vabva vapinda mubasa vaende pakare pane munhu iyeye. Ah, mbudzi mbiri one ndeyedare here kana ndedzavo dzese? Ah, ndedzavo. Vakafamba ka vakauya vanyebera rufu izvo nhasi vadzoka futi hatiri kuzwa judgment ngainyorwe nhasi yenhau iyi default judgment ngainyorwe nhasi Isaimirema. Ya, chisimuka.